ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tinokukwazisai ruzhinji woye nhasi rarimwe zuva. Makadi makasimba ere mhuri yeZimbabwe. Tinokukwazisai, rangu zita ndinonzi Ruthinyasha muyera humba chirima nemuromo. Makadi shumba. Aiwa, shumba iri kudzova zvayo. Tadzoka zvakare kumhondoro. Aiwa, tirikoka kumhondoro. Nasika takuigiraika chirongwa ndofunga mukutondera kati chikupai part 1 kaya ya mama vachitaura kuti vari kuaccuswa kuti ndivo vakaisa Coffin. Hatisi kunyatsoziva kuti Coffin nderani. Apa takuigira naMadzibaba vachitaura iyo pamusoro peCoffin. Hongu zuva ranhasi muri yeZimbabwe tiri kukunzirai vana Madzibaba. Ndofunga paya sekutaura kwaitwa naRuth, kutaura zvakaitika paya makazvinzwa part 1 ndo yatakaburitsa kachikamu cheCoffin. Part 2 ndo yatakakupai chii chakaitika mupati 2 zviya. Mupati 2 ndomuye varoora vaitaura kuti varoora nevana ndo pavaitaurawo vachitipawo divi ravo panhau iyi. Tikagokuvimbisai muchikamu ichocho kuti tiri kudzoka nechimwe chikamu. Nhasi uno tinavo vana Madzibaba vatiudze kuti vakanga vazviona pamweya here, ko Coffin rakabva nepi, ndiani akaunza Coffin. Saka naizvozvo ndo chirongwa chatinacho muzuva ranhasi. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Mushauna harangero tokumbira kakune mina emdzimire mabereka ana amutina mpururu kana emukanyayo mandibaya tokumbira gwara reupenyu. Vana baba nana mai maasimba here, totenda tasikomusha menyu saizvozvi. Isusu hatina chakaipa nemusha uno naye. Vana vomusha uno vakava vachida kubatsirwa. Kubatsira kwedu taita munamato. Isusu hatisi vana guranyanga vanobata zvinhu. Naika saka takauya tichiti tichida kuita munamato. Asi taita munamato, kuseri kwemunamato kana kune munhu ane zvaakaita anosangana nani nazvo. Naika then tauya mbatatuma vakomana chienda yamunotaura nababa wenyu. Kuuya uzoita munamato wedu wanga usiri kuuya uzobata zvinhu. Tauya panapa uzoita munamato kurinda uko kwakaradzikwa mwana. Saka tasvika pano mukomana akauya akatitora kuma 4. Mbatata toenda kana kwachivangoti kana kwangu china tosumuka toenda. Chisvika pano takasvika pakona tasvika baba vari kudanga uko. Tasvika vari kudanga baba vakataura mashoko iwo kuti panapa handidi munhu. Ndekuti kune vanhu takawirirana navo kuti kana mwana we avigwa pano zvichazoitwa nezvichadii mhiko dzenyu handinei nadzo. Tikati no baba, isi tauya pano toda kungoita munamato kurinda, isi takafambira mwana. Hatina kufambira kuzoita basa nekuti hatisi vana guranyanga. Then zvadaro takadzokera kumasowe. Mangwana acho chifuma chibuda.
ndo marondedzero andingaite nyaya yedu semamirira zvakaita nokuti baba wakati pano handidi mupostori handidi kuona munhu. Chinangwa chatakawira kuno ndechokuti tite munamato kuzonyaradza mucheche. Ndo nawe yatakafambira kuno. Nofunga ndo kutaura kwangu kwanikataura kwamuri. Pamwe munogona kunge muine secret kaya munoda kushare nesu. Kwete. Pane here zvamakaratidzwawo pamweya zvisina kumira zvakanaka pano? Zvinhu zvemweya zvinotaurwa panguva yemweya kana pane zvinenge zviripo. Zvotaurwa nekuti pane vanenge vari vamiririri panenge pachitaurwa nyaya dzocheka pachena. Isusu hatiti totaura nemi nyaya dzemweya. Nofunga tinge takutokanganisa. Chatongoda bedzi njoti imimi sekuti dana kwamatita kuroti mune matinanga takaisa zvinhu pano. Zvinhu zvacho hatizivi kuti zvinhu rudzi, zvinhu zvakaita sei. Chinangwa chatakauya pano takazosunungura mwana akaparara. Anova mwana ane dambudziko raita kuti vanhu vese vaungane. Kuungana kwavo hatizivi kuti chii chakaitika kana kuti zvimwe mukomana nemunamato here yakapuhwa hatizive. Sichatongoziva bedzi choti takauya pano chida kuzoita munamato. Baba akati pana hapatsikwe. Kumba kwemwana ndounoitwa munamato pana handikwanisika nemhiko dzechipostora handidzizive. Handidzide pamusha pangu. Tichimba tasudwa tatsukira masoro. Kana makavabvunza ndakavabvunza ndakati baba isusu hatiuye kuzopesanisa vanhu. Chinangwa chedu tauya kuti tinde kunovaka munamato kurinda kune mwana. Noti mwana hatikatauri chiti mwana akazorora. Mwana ari kuchema, mwana akabayiwa. Hatina kuudza kuti ndiwo akabaya mwana, hatina kuudza kuti ndiwo akadai. Takatovakumbira chiti kana vachikwanisa huyai titaure. Towirirana akatonzwa zvakamira zvakadai. Asi kana yadai yajeka. Tokumbira madzimambo sabhuku varipo voronga zuva ravo totaura nababa. Kana panzi pane zvinenge zviripo voshedza vana guranyanga vana gaurani vobvisa isitenge tiri maziso chete ndo mataura ndingazviite. Asi kuri kunzi mashedzwa kuti imi muriite basa iroro munokwanisa here? Hatikwanise isusu hatiende kunobvisa zvinhu hatibate mishonga isu. Isu tiri maprofita totaura zvinhu zvobuda pachena chete ndo mataura atinoita isusu. Zvokuti mungave makasununguka here tikataura nasabhuku kuti munge muchita basa racho tiripo zvakare tichiona. Isu takatosununguka zvakatonyanya makanga mataura nasabhuku motaura namambo wenyu toita nawe tiri pajekere nokuti nauyi yatozara kana yadai kuroti kana vanhu vaungana kudai yazara. Pamusoro chokwadi chekuti matiunganidza nekutidedza chatinotaura mhuri yemachunga sekuti isusu matipomera kuti isusu tine zvatakaisa pano hatisi kuziya tichada kuti tizizive. Asi sekuti mhuri yekwachunga yakadedzwa nemweya. Asi kana matitendera vanhu kwachunga maungana mese toenda mumweya totaura nawe musha wenyu yojeka. Ndochete mashoko angu. Tombouya kwamuri baba. Makasununguka here kuti vange vachiuya vanhu ivava kuzoita munamato yavo isusu tiripo vatori venhau? Haina handigoni kuti ndingakunde kutaura nevaruna iningatovaonawo nhasi. Kutaurawo kwavakauya vakanouya nemukomana ndiye anotova neruzivo rwaakaita nevaruma. Pamusoro SEKURU nyaya inonzi gagaga handiti nyaya inoda kutaurwa sezvo muna mibvunzo wabvunzwa munopindura sezvizvizvo kuti hongu here kana kuti kwete po takatenderera tichidai kuti hazvizobuda kuti nguva dzenzi dzichifamba munokodzera here kana kuti isi ndangu ndiri budi zvikuru ndosaka ndichimiririra semusha wedu dambudziko ratasangana naro mumusha medu that's why ndiripo pakuti zvinokwanisika here sematauro azvo muri kubvumirana nazvo here zvinhu zvoitwa mambo wacho aripo basa rofamba. Ameni ipapo SEKURU ndo zvavarida kuzama kuda kuedza kutaura. Ini changu ndakangoti varume tiri kunze ko zvamauya ini ko ndimi here makamboniga vakati kwete hatisi isu takaviga. Handino zvandaka kana kutaura navo zvakaita ndakazomboona varume
no pachikamu chatanga tavaka sekuru ndechekuti hongu zvese izvo zvakaitika imimi munovada here kuti vauye kuzochenesa musha isusu wemakamera tiripo tichionawo kuti havana chitsotsi chavari kuita here? izvo handingazivo mushandiro wavo wavanoita. Pamusoro baba. Isu totendera kuti kana sekuru achinge vatendera kana vane mhosvawo vanongobatwa, hapana chinotyisa naye, ndomafambira zvinhu zvakaita. Kana vasina mhosva havana mhosva, nokuti isusu hatina mvira tambowa pachi mhosva. Chatinoda ndechoti ivo vanongotitendera usikuvakumbira, totaura navo, asi toda madzishe madzisabhuku kuitira mangwana tisasvibiswe. Maika kuitira mangwana ivo madzisabhuku asazoti mapostori akaita sei akaipa. Saka chatoda ndechoti sekuru vana vatitendera vakati mangwana vakati ishe vari kuuya chero nhasi, chero tiri pano tongoti munhu ndanotoramba kugemedza, totaura nani? Totaura navo, hatisi kutya ende hatirambe. Chatoda ndechoti titaure nasekuru kana pane zviri kuitika tomba tasiya tachenesa musha wacho. Anonangwa hakuna mushonga unobata pasina chironda. Zvavati isusu hatitovaziya kana kuti nofunga kuti takataura tese kamwe chete padanga ndizvo tichimba tangodzokera. Takutozonzwa next kunzi kwabuda Coffin. Coffin racho rine munhu here? Hatiziye kuti chii chakaitika kuti Coffin racho ivepo. Totoda kuti vachitotidzidzisa kuti ane vakomana timakauya makaisa munhu wenyu chitunha chenyu chiri pano toonaka zvofamba zvakanaka. Kana vachititendera kuti nemhosva yavatipa, nokuti apa vatotipa mhosva, avo vakuto vatipa mhosva, saka isusu tinofanira kuapuruvha mhosva yani yedu yavo nawo wedu bude pachena. Kana varamba zvakureva kuti kana vane chekuita pamusoro pemwana akarara, aiwa tobhejerana kuti basa raMwari riende kumberi kana kuti ridone pasi. Nokuti saka yozoita basa raMwari hatina kuya hatibhadharise chotene misha yedu dzimba dzedu pamwe chete mota kuzoka kuwapinda muvarombo ndosweta murombo woti goma chanzanjira wambo naika ndo zvatinoita. Saka tauya kuti zongovaka basa kana ivo sekuru vatitendera mubvunzo wedu kudzokera kwavari. Kana vatendera kuti vataurwe nawo kukumbira chief ouya vemakamera varipo, nokuti nyaya iyi yakure. Tanzwa vatotaura maredhio nai, vatotaura maredhio vachatotaura nyaya dzekunyepa, chada kubvunza futi kuti nyaya idzodzo vakadzwana kupi nyaya ihombe. Saka hatichigadzirise nyange idare kuti sekuru munotitendera here toita basa, makaungana neboka renyu nekomiti yenyu pamwe chete nasadunu wemushamuno. Kana sadunu tatadza, sadunu ndatipisire izvo tibve zvedu muno todzokera dhorobha. Ndatenda. Sabhuku nawo muri kuinzwa here, makasununguka here kuti ava vakwanise kunge vachiuya mumusha menyu kuzochenera mhuri? Tizvirambe nenyaya yekuti pakaramba pakadai so vachapedzisira vatiita kutotema nematemo. Kana pachingochenura ngapachenura, tisingazoziva kuna vakomana vacho nevana baba vacho kuti vari kuzobvumirawo here. Ini handi achandoramba tiri mumashure mavo. Vakomana right. Mubvunzo wangu kwa muri varume kumbira wakakepe, mubvunzo wangu kwa muri mumwe chete, makasununguka here kuti ava vange vachiuya pamhuri yenyu kuzokuchenurai? Takasununguka zvikuru nokuti isusu tatosvibawo nezvakaitika, toda kuti tichenesane vazoziva kuti kana ivo vati izvi zvakotseka, kana pane mumwe anozvigona tinoite tichingoenda kusvika vabvumawo kuti izvi zvakaiswa nani. Kana tisakaye nemudziyo takauyisa kubatora kuchenesana, tongoziva kuti chinhu chitisi pana anokwanisa kuzviramba nekuti isu tiripo. Ndofunga Sabhuku ndadzoka kwamuri nawo mainzwa, kana ndisingakanga sepaitwa chibvumirano apa
Handizivi kana pena ari kumbunyikidzwa kuti pange pachiitwa basa iroro. Manzwiro andaita nokuti sekuru vati hazvina problem, vana vati hazvina problem, uyezve vesvondo vari kuda kubatsira vatiwo futi chi hazvina problem. Naizvozvo taakumira kwamuri kuti mutiudze musi nenguva pavanenge vachiita basa ravo, tinenge tiripo zvakare, nekuti nhau iyoyi inhau yatinogona kuti yaita shura munzvimbo inei, asi harisi shura renzvimbo inei, inyika yese ishura riri munyika. Ndozvinhu zvinozonzi zvatadzisa mvura kunaya, asi zvakangoitika ipo pano chiti zvaitika kuno, asi zvakukangasa nyika yese. Naizvozvo takamirira zuva kwamuri sabhuku, motiudza musi wakati, isusu tinouya tonzwa kuti nhau iyi ingafambe sei, ichafambiswa sei. Asi tinokumbira musi wacho iyoyo mukazvita ari mangwanani, isusu 9 o'clock togona kunge tatosvika, kuitira kuti kana zvichitora nguva, kana mukatondiudza nhasi uno kuti uyai musi wakati mune matigonera, nokuti pamwe foni dzinogona kuzoramba kuita. Tisingazivi kuna vakomana vakangotaura kuti musi wakati haiti takangosununguka chiro izvi ina handina zuva, ivo ndivane zuva ravo. Pamusoro imwe namberi tingaendere mberi, imi misasabhu ndimi munototipa decision kuti kana makakwanisa kutenderana namambo kuti mambo mudunhu mangu maitika shura rakati, nokuti raseta paradza zuva ranhasi vanhu vakaungana mazuva hasedu. Handiti imi makataura kuti mimi chiitiko chakaitika pano moudza mambo kuti anotitendera kana kati zvinoita zvotoitwa varipo, mangwana mupfumanzi akatiza futi matauro atachinzwa. Izvo tatohaya mota kuti tinotora varume ava. Handiti kwachinzi vakatiza vane kwavari kubvawo, saka nhasi vari kuzvibvumira vari mangwana kuzonzi vakabvuma noti papari pavanhu. Imi misabhuku kana mukwanisa kufunira mambo kana mupurisa wamambo akakutenderai moita basa. Saka nhau tikuisiya kwamuri sabhuku. Aiwa ndizvo ndiri kuzvinzwa. Motiudza mango wabata kuti touya rini, asi mukangotizisa nguva iripo, nekuti mukati nhasi izvozvi dzimwe nguva tiri mutare chaiko. Saka zviripo ndizvoti hatichakutokuudzai, tinokubatai toisatu mazuva mbichana, ivo vanenge vachiona zvokuita. Pamusoro tachikumbira kuti mazuva makaawanzaka tofirwa nemunhu. Nyaya kana adaita kuti tinotewa zvakasiyana siyana nayo, tofuma takafa vanhu vakakokonyana kumakuma kumasoko. Mazvona manje zvinoita ndandichiti dai kuti mataura navo vakanga vatendera mambo akati chero mangwanani baba ezilongu atitendera kuti itai zvakati, takuita zviripo, hatisi kuramba. Saka imimi kuti titi mazuva akawanda, vakomana ivo vari kutaura nyaya vari kunangwawo, mangwana akafuma akaparara, munotaura muchiti kudini, munotaurira ani? Saka anchiti inini sabhuku semamira aita nyaya masvibiswa mudunhu renyu ndizvo. Na uye hatigone kuita tega zvakare, nokuti mambo vachanzwa achinzi sabhuku ningakaisa vanhu vazoita zvakadai. Saka mambo anenge ari pachi aripo, kutaura kwenyu vakati mangwana toita nhau iyi, isu hatitize nzvimbo takazonamata. Patakatobva kunofunga nababa vavo toziva kuti takasumuka tine rwendo rwatakaita sei, rwatakafamba rweminamato yedu, nevanhu ndo rwendo rwatadzoka nhasi, tichidzoka mutonda kana tsvina yacho yatinayo hatigare takadai. Naika saka kuti vakwata toita tatongoti zvazvatodai. Kana vakati mambo vakati mangwana tochita mangwana, asi vakomana kuti muchivata muzimba dzenyu ndienda kutokutyirai. Naika momboya pandenge ndiri angopotsoro ibwe rinoenda kwaari ndiarofuma akakokonyara. Naika saka makomana ndombokuchengetai, pandiri ndo pamave, nditi madzimi ndimi akakanda nini mozonditendero kuti ndigoonoka munhu wacho akafa timuone. Naika kungoonawo hatibate hatisi vanagurani akavati ivo varidzi vemushando vanoziva kuti vane matauriro avanoita kuti tisviko pedyo. Naika tingoona, aiwa kwete kurinda, hatidirinda izvo, toda kuona mukomana ari kunzi akafa wacho akupi musikana, ndo paari musikana wacho. Saka sekuru anotitungamirira votivhurira toona kamukomana anarimo todzoka. Hapana chakaipa here nawo edu ofa pazvanakasa vakomana ndambokumbira kuvachengetawo
kusvika sabhuku maronga nyaya nyaya yenyameno kana ndakutadzirai. Aiwa hazvina kuipa. Togona kuti iye izvo zvichisunga tombonoona mupurisa wacho wasabhuku aripo padhuze wanenge wachifa. Zvakanaka, imimi kuronga kwenyu, isi tiri vana vemusha menyu, munongotishedzana ngomashedzani nguva yetinouya. Chatisingari kuita zvinhu usiku. Toda rakajeka. Chikumbiro changu chandinacho ndechekuti pakati pekunge basa remusha uno rakuitwa isu hatibate asi okwanisa kuita zvekuti vanhu vanobata taudze titora chinhu. Saka chikumbiro chedu ndechekuti imimi mhuri yekwachunga dati mutsvage n'anga yenyu kana kuti muprofita wenyu wamunoziva kuti anobata. Isu chedu toisa mazwi tichitaura kuti chinhu chirabva ngachitora chobva chaita sei chotora. Kana musingachizive moti amute sei hamuchizivi. Chikumbiro changu ichocho chete. Ndatenda. Ndofunga zvajeka nai. Aiwa pajeka. Nekuda kwenguva dzedu dzisina kumira zvakanaka, isusu regai tikuonekei. Ndo mamiriro aitaka chirongwa pari zvino mhuri yeZimbabwe. Hanzi izvona ana Madzibaba. Aiwa isusu kana matitendera tiri ripe and red. Hanzi nana Madzibaba titenderei tipinde mumusha tiongorore kuti iro Coffin ratiri kunzi tisu takaisa kana kuti hameno ari kuzikanwa kunzi akaisa, tinyatsotarisa kuti ndiani akaisa Coffin. Tizvitarise pamweya. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho kazuva ranhasi. Saka pari zvino regai timirire tiunzwe kuti tinotenderwa here, avanotenderwa here vana Madzibaba kupinda mumusha vobata basa. Isusuka aiwaka chedu kutora chete mifananidzo tichikupai zvinenge zvichiitika nemaitikiro azvinenge zvichiita. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. All right, Drewmas Media, taking another level.